Handingakanganwe kwandabva, bhositate munoziya kwandabva. Ndabva ndatosiyana najavha, handingararama nefevha. Unoda kundibvisa, chiremerera, chiremerera. Unoda kundibvisa, chiremerera, chiremerera. Ndiri kudanana nembwa, ndiri kudanana netsotsi, ndiri kudanana nembwa pfumo, ndiri kudanana netsotsi, ndiri kudanana nembwa, ndiri kudanana netsotsi. Haundide, haundide, haundide. Playlist hanzi zvaita sekwana kusvika imbe munhu anongozidzura ke music yake. Ndingozvidzura music yangu. Ndachindibvunze ndako ndiri kudanana nembwa zvabva. Mandiri kuti ndibvisa chiremerera zvabva. Zviro ndizviro kilati. Asi ona mukadzi wangu. Inini ndinongoimba masongo akuenderana nesituation yangu. Andiri kuzvona. Ndo zvichiita muupenyu hwangu. Ndo masongo anoita drive through. Ndiona. Saka ndikatanga masongo waya. Ayo. Ndezvati tambira sicho kugamuchira ndo zvandinazvo. Baba Jets. Une situation. Kubva kudhara ndichiti iwe unongoti he kumuzimbabwe kudiwa something, kumusha kudiwa something, asi ndikati wokumba kudiwa something. Hapana. Ndiona. Asi unongofunga ndiwego nowaberekeri. Inini ndinowabereki. Baba Jets azvinodakidze. Munosaka zvinakidze. Vangona nditi ndikudanana nembwa, ndikudanana nembwa. Inini iwo hawausimbwa. Andiona. But ndingozama ngosummarize. Kuti ngonzwisisa. Understand? Because chiremerera undibvisa kachiremerera chacho. Baba Jezi saka playlist ndokutaura kwenyu kwamungaikwanisa kuita nini? Because aunditele. Matadza kuti tigare pasi titaure sure. Ndochiridzirwa playlist mumba muno. Ini panoda kutaura nini andika? Aunditele. Uyu unotomuterera fura nini? Andiri kuona. Saka handizozvo. Ndikoko. Ndikandinzwa zvangu chi music yangu. Kufu kafa. Andife ndadzoka. Kufu. Andife ndakaenda. Kufu.